pamusoro weda ndainyaya kamhangana nako Obey Mandaza achimhangana akabatana naObed Mandaza vanobva muvillage yeMachadamori vachimhangarira Otilia Muzavazi anobva muvillage yeMamungati. Iri nhau yekuvaka zviri kunze kwemutemo kuri kuitwa naOtilia Muzavazi. Ndo nhau yandaina kudai. Otilia Obed ndobei. Ima mwana waviri mimi. Atinzwe izvi. Takumbirwa Mwangari Obey Mandaza naObed musimudze maoko enyu erudyi motedzera zvandava kutaura kumashure. Pandinoti Obey Obed otaura zita rako. Ini Obey Mandaza. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichatauta ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndotenda. Sari maoko pasi. Ndoya kwauri Otilia Muzavazi. Rudzi rwako rwerudyi wotedzera zvandava kutaura kumashure. Ini Otilia Muzavazi. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichatauta ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndokumbirawo pakati paObey naObed ari kuparura nyaya kuti ziso dare muchidimo vakagara pasi asi isu rakasimukira tasakisa kuti munge muchimhangarira Otilia Muzavazi. Chasaka ndinoObey Mandaza. Chera ndimhangarira Otilia ndakaona achivaka munda mavo vangu. Singazivi kuna Sabu. Sabu ndakazonifonera chikova mwana kwakamunda ndiani parazaka ndipana ndiOtilia. Tomusoro nyaya. Otilia kuzvinhu vangu ivo vanongoti munda mababa vaObey Mandaza. Ivo varidzi munda vasingazive uyezve Sabu asingazive. Tsanangurira dare zviri kufamba sei. Pamusoro imambo. Pamusoro idare. Zviri kutaurwa nababa ava vanonyewa. Stendi iyi ndiye mukoma wavo. Yaive yemukoma wavo. Ivo zvavanotoziva. Istendi yaikanga nomunda. Pastendi. Stendi ndeya 2018. Takavaka tikachera mugodhi ipapo. Asi kuvaka kwatakaita papa box. Saka pamusoro pazvo vakatengesera mumwe munhu. Kuvaka kwandakazoita ndakupesumudza pamusoro pebox ipapo ndichipedzisa. Ndokuvaka kwandakaita. Imi makapaona kubva kunani panzvimbo pamukuti pastendi? Kuna Wilbert Mandaza. Sei makati istendi? Ndopaaigara. Wilbert Mandaza. Makaitenga? Mari? 1.5. Makagarisana navo munovaziva? Munovaziva sanani? Ndana sekuru. Takaroorwa mumusha mavo. Mamandaza. Kwasei mazovaka mumunda mamawirirana? Sabu aizviziva here? Sabu nyaya ndakaenda nayo kwaari. Kumasabu kose ari maviri. Saka nemwe kuti panzvimbo hapasi pevakomana vamuinavo ndepaWilbert? Vakomana vari kukunyemberera? NdepaWilbert Mandaza. Asi kuvaka muri kuvaka zvenyu? Takatovaka tikatorufa imba yacho. Pamusoro mukuru wani pachidimbu amai avo zvishuwa vakavaka tikatovarambidza vakarambidzwa naSabhuku vaivaka usiku. Svondo rakapera. Ndikatouya muno mambo mamurime ndikashedza Karisto ndikati ipa vanhu tsamba yekuti vamire kuvaka vakatuka vakamirapo vachiti zvenizvo ivava
tichitauriranai musavake usiku. Ukavaka usiku sabhuku vatanzi ndi kurwara hatisokwanisa kuuya achada munhu. Ndeve vaifona vachitoti avo vemuofisi nokumbiro tsamba yekuti vamire kuwaka. Taurai tuzwamai. Pamusoro wemama, zvekuvaka usiku hapana kuvaka usiku, asi kuti mabhiridha aigara panzvimbo ipapo achivaka masikati. Asi vairara kwavaibva kuri. Ko zvekuramidzwa kumiswa kuvakwa makambomisa? Inini hapana akauya kwandiri akandimisa. Hapana. Hapana. Saka zvitaurwa kuti makauya panapa mukatuka kuti ndezvenyu izvozvo inema. Inini nemuromo wangu kwete. Inini nemuromo wangu kwete. Kuuya panapa. Kuuya kwataibva kukoti kwataibva. Inini nemuromo wangu kuvatuka handina kuvatuka pamberi paMwari. Asi makaramba kumira kavachikudenzera mukataura zvamaitaura muchirasa maoko muchienda. Ai, inini ndakati ambuya tiri paukama ngatitaurirane. Kana kubva kuna ivava nyaya ichitanga ndakabvira ndichivakumbira kuti ngatitaurirane nyaya tiri kumba. Ndangoti pandakadenzwa musi maipopota here muchirasa maoko muchitiza muchinzidzokai kuno. Aiwa ina handina kupopota. Asi makadzoka? Ina handina kupopota. Asi makadzoka here pamaini muchinzi havari kuvaka neusiku vamaramba? Inini ndakangokwanisa kuti hakusi kuvakwa neusiku. Zvamunoona zvinoitika, pane zvamunoita muchingozvitunidza henyu, asi kana wakatenga ivhu wafanana nemunhu auya kuzovaka pamukoko wenyuchi. Nyuchi padzakofungira kubuda mumukoko dzinongotanga kuruma, ende iwe hauna kwokutizira nokuti ndopaugere. Mazvinzwa? Ivhu ramakatenga here chekutanga haritengeswi. Whether matenga kuna Obey, kuna Obeti, kuna Wilbert, nyangwe mukati nderani, asi position ino isingachinje ndeyekuti haritengeswi. Mapanzwa? Tinotenda ipapo ndokumbira ruregerero mama. Zvoreva kuti Obey naWilbert vakangoda ivhu iroro vanongokudzingai. Hamuna kana chamuinacho chinokudhipendai kuti muti imba iyo ndeyangu. Makaivaka hongu, asi hapana kana chamunogona kuita chinomisa ivava vaviri kana vatatu kuti vasakudzingei panhu ipapo. Imimi nhasi uno tikakuti chii chamuinacho chakabata chamakabata imi chinotaura kuti nzvimbo ndeyenyu. Ipapo Mubvunzo wangu kupindurai ndati chii chamakabata chinotaura kuti nzvimbo ndeyenyu nhasi unemi. ndinongone zvatakataurirana zvatakasainirana naWilbert. Mambo haana kuenda kunokoka vakomana vauto kuzomhangara, andinoziva. Vauya vega kuzomhangara. Ende mambo vari kutarisirwa nemutemo kuti vatonge nyaya vachiteera mutemo. Kuti ndikatadza kutevera mutemo ava vachasimuka vachienda kudanho rekumusoro. Nekuti vanenge vachiti handinobatwa zvakanaka. Saka nyangwe mukati mambo ndokumbirawo ruregerero hazvishande izvozvo. Mutemo hauna pawakamhonyorwa uchinzi mambo munopota muchikumbirwa ruregerero muchiregerera vanhu. Hapana mutemo unodaro. Kana nyaya yauya mudare sezvizvika kwakupotarisa kuti mutemo unoti kudii moshandisa mutemo. Nekuti ndikatadza kuzviita kune dare rekumusoro rakaisa maziso kuti mambo vari maitei. Kana ndatadza kuzviita mhosva inopiwa inini. Kana kuti mutombo wacho unokusvika uchipiri guru. Saka hapana zvatinenge taita. Saka kuramba kwenyu kutaurirana muchidanwa nedare ramambo hakuna zvakunokubatsirai. Kungotaura henyu kwemukanwa menyu munenge makafumuka. Kukutunga kuti ndezvenyu izvo, ndezvedu. Mukanwa menyu makafumuka. Asi kufumuka kwamoka muchasara muri pazero ndimi. Hamusara ari pazero ndimi. Muri kunyatsovaka muchiziva kuti mamwe vakati zviregerai izvi. Asi muri kumhanya muchinovaka muchiisa vanhu vachigara ipapo. Muchivaka pai.
Yevo vacho varidzi vemunda wacho Wilbert Obey handana mandazavisa vasimuka vauya vakuti nzvimbo yedu tikuida todii paya mambo vanongoti vadzorerei nzvimbo yavo ndozvega zvandokwanisa kuita izvozvo zvokuti ndiregererei izvi hazvishandi kuna mambo nokuti mambo havana simba racho anokwanisa kuita izvozvo zvichida mutungamiriro yenyika ndo vanokwanisa kuzviita izvozvo inini handina simba rinoenda ikoko saka chekutanga kuvaka kwamakaita kuri kunze kwemutemo kutengeserwa kwamakaita kuri kunze kwemutemo kugara kwamuri kuita ipapo kuri kunze kwemutemo saka dzorerai varidzi zvinhu zvavo vadzorerei nzvimbo yavo imodzorerwa mari yenyu moenda kumwe muchitevera mutemo munondinzwa ndiri kukunzwa imambo wangu asi ndakutochemawo nemi mambo wangu ndakutochemawo nemi mambo wangu stendi yachakambokura zvakadiko rimwe divi racho re18 rimwe racho handisi kunyatsoziva kuti yakakura zvakadiko stendi ne 20 20 by 16 by 60 20 by 60 1200 square meters pamusoro mukuru wa amai ava vanoda criminal bozi senate criminal vakatanga vasusa Wilbert muchitokisi ndobva vatanga kuvaka manje amai vakatanga kukanda Wilbert muchitokisi asunga muchitokisi vatanga kuvaka imba yakavaka mai mamboka haina kana mwedzi ndezvamanje Wilbert ari muchitokisi pamusoro mambo wangu zvavari kutaura izvozvo zvekuti ndakavaka kuvaka ndakavaka asi kuti handina kusungisa Wilbert pamusaka Wilbert handina kusungisa nenhau yekuti ndivake asi kuti vakanga vatotengesera mumwe munhu vacheka nhobva vacheka fenzi yakanga yakaiswa ipapo zvisinei mambo vataura ndoda kuti vanhu veitifunde wakaona kuda chinhu pakatanga kuda mutauro mira unogona kuti rima doda kupedza mari yako yese handiti wozopembuka mari yaita sei dai pakangotanga mutauro makamira imba yenyu nhasi unoda itikwa neimwe stage mutemo utaura mambo mutemo wenyika uri mungomwina urenze 8 inoita dora 50 mwara taura itinzi ipapo pandakanovaka ini takanga tatobva kumoko patakapedzisa kuvaka takanga tatobva kukoti Wilbert andipa bepa rekuti tsamba yekuti izvo koti yanga kuti vakai vakati vakai sezvo vaiti vakati vakai vakataura kuti izvo imimi kana muine zvamakambovaka ipapo ndimi makatanga kutenga uyo akazouya mumashure kana pasina chaakaita ndepenyu vakai ndokutaura kwavakaita iridare ripi takaenda mumamajistrate mumajistrate ndo akataura kuti kana muri makatanga kutenga vakai makatanga kuvaka makavaka panzvimbo ipapo kubva ende munotora chinyorwa chacho kwamajistrate muye nacho kana tachiona chakanzi ndimi makatanga kutenga vakai totangira ipapo asi kana makundikana kuva nechinyorwa ichocho simukai mubve ipapo defense yenyu chete kana mauya nechinyorwa ichocho chekwamajistrate chekuti vakakuti vakai ndochionawo kuti makanzi vakai ndini handikwanisa kupikisa dare rekumusoro dare riri pamusoro pangu dare kasi baudara bacho wakanzi proud maitwa proud naWilbert vakatosungisa maitwa proud autenza ijaji chasina ndokusungisa kwata Wilbert kunzi matengeserwa ivhu risipo handisiri izvo mambo vangu vapedza kudhara amai vavo ndo vakanga vati izvo Wilbert akatengesa panzvimbo pangu chinhu vakanzvadzi mambo vati chiendai kukoti munotorawo chinyorwa chakanzi vakai handiti makatadza kuya nechinyorwa ichocho chekukoti
amzama mumusukuru namusira nokomandazva saka ramamusukunyepera dani nokuti munotapika uchataura chokwadi tutarisira kuti zvamataura zvakataurwa nekoti muchiva nechinyorwa vamwe vatenyiwa zvanote chene mutore chinyorwa ndiro chako kuti mugare ipapo kana masachigara chinyorwa ichocho motedzera mashoko amangu chine chimwe chekutaura here Pasina. tamboshandisa mashoko enyama taura kuti zvakanzi namajistrate ndivake nechikonzero chokuti kana tichitipai chinyorwa chacho tikusiyei kana chiricho chiripo saka uyai nacho apa asi kana chisipo simukai muende mazvita ndapedza Thank you.